Halo? Maneiro? Ndaswera kana maswerawo. Ndiyani ari kutaura? Mr. Nira. Ndiri kumura kutaurawo nemukadzi wenyu. Mukadzi wenyu N Nira. No, ingoti ndibaba watakudzwa ndiri kuno kuDZ. Itini baba watakudzwa handiziye ba no, she doesn't need to know me but ndinomziya hangu. Okay, maita basa. Ita kwanere. Nayo N ndibaba watakudzwa vari kuno kuDZ. Iwo N unoita basa rekunyorera hurumende kuti zodwa save muno muHarare. Aiwa ndikuti iwo unoita basa rekunyorera hurumende kuti zodwa achauye kuno kuHarare kuzotibvisira mabhurugwa. Uchatibvisira iwo bhurugwa racho. Ndikuti iwo unoti zodwa achauye kuno kuzotibvisira mabhurugwa. Iwo uchatibvisira here bhurugwa racho here? Uchatibvisira bhurugwa racho iwo? No, because we are paying our monies, anditi we are paying our monies panapa kuti tione zodwa asina kupeka. Zvekuti iwo unopinda papi? Unopinda papi iwo, where do you enter panyaya zodwa? Unopinda papacho? You are in Johannesburg, wakagara kuJoburg koko. Pana akamba kuti iwo ibva kuJoburg. Pana akakuti ibva kuStudio 263. Pana akakuti iwo usakisana naWellington DWP kuStudio 263. Saka iwo unopinda papanyaya zodwa. Where do you enter panyaya zodwa? Unofeka here bhurugwa iwo? Ndati iwo unofeka here bhurugwa? Yes, unofeka bhurugwa rako anditi that is your choice that you are making. Saka kana zodwa afunga kuti kusafeka bhurugwa iwo chikukuvava chii? Chakutokonya iwo chii panyaya zodwa kusafeka bhurugwa rake? No, you are very stupid. No, leave Zodwa alone. If Zodwa decides not to wear panties, it is up to her. Anditi Zodwa ndiye muridzi wejira. Akada kufuga, akada kuwaridza, akada kuripeta oritseta po ora pasamende ndizvozvo. No, you've got a very bad attitude. No, I don't like your attitude. No, I don't like your attitude. You are quick to be an activist and an orthodox activist. Uchita basa rekungofambira mapendi ndo akangwarira mapendi yo. Because in Zimbabwe there's other pressing issues. There's issues to do with girls being raped and Mamaskala walakana ma sanitary pads, but you're not saying anything. No, you're stupid. Nonsense. Can you imagine?